Mukomana anonzi Dhonzamusoro 007 kana kuti George Charamba anozikanwa mutauriri wemutungamiri wenyika. Panguva inoi ochizowana vakomana vanomugadzira size. As you know, vakomana vana Dhonzamusoro vanozikamwa kuti yes, inyange vari vatauriri vemutungamiri wenyika yeZimbabwe, but approach yavanoita vachitaura nema-citizens, it act as if they are talking to wild animals. Muzara nhasi azouya akanyararidzwa nevanhu. Sanapinda mashoko anobuda achitaura panapa, don't subscribe or like or tap the bell icon. Yesterday, people they saw Muhlanga being detained. Anouya achinyora achiti, how is your information flowing? Why Muhlanga is detained? With some question marks. Dei ndisingatyi Mwari ndakupai zita Reverend Chidzokai kumusha. By the way, I saw your tweet celebrating the victory of your German friends. Is it still flowed to be blessed asipo? Domashoko anonya tuna mwana yachimpindura achiti, a free flow of information is essential for a nation's development. The arrest of Zimbabwean journalist Blessed Muhlanga does nothing to address the real challenges our country is facing. Praying for speedy trial and freedom of Blessed. Domashoko anoya achipindura pana Vince, aiwa imimi munoya muchitaura muchiti we are fighting for the nation's development just because mukatotarisa their first agenda ye 2030 vana vachiti brick by brick we want to build our country kuti by 2030 inenge yava first class country. Panapa toona kuti panapa vari kuuya vachiudza mashoko achinzi how come you are going to attain the nation's development yet panapa muri kuuya muchistopa the flow of information. Free flow of information has been sidelined. Panapa muchiona vakomana vana Muhlanga they are being arrested. Mashoko atiri kuona kuti panapa ndo panozouya nhau ye competence nenhau iri kubuda ichitogwa panapa nevakomana achinzi aiwa munthe regime akazara vanhu vane mafake PhDs just because if mukomana anonzi 007 achinyatsoziva nekukoshesa the post yainayo panapa dei aiuya achiadresa vanhu zvekuti nyange nemutungamiri wenyika aifarawo, but the fact yekuti anouya achiaccuse the citizens panapa ndo yari kuona panapa kuti vanhu they no longer want them. Ingotidzai mafunguro aimoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Naiko nesection yedu musaona subscribe or like, chinotombe bell icon.